Good morning, guys. Response E. Ndoye kuchanganya kupedzisira. Andipinduri benzi. Benzi rinotuka mai vari pa social media munhu wese achiona. Isu tikutovatsvaga vana mai vari, tikutovatsvaga kuti vademba tide vakadzoka back to life. Umwe munhu anotuka mai vake zera remukadzi mukuru. Chemberi yatochenawo zasi zvaine kumusoro. Inobuda ichituka mai vayo. Kokuzotina norega kundituka. Asina kumbotukwa nembuya iyi pa Facebook yese nechembere yakachembera sesu Facebook yese ndiani. My guy, inzonzwisise. Handitongwe nema terrorist. Handitongwe nema terrorist. Enda ndikukwata ndikutyi. Ndiri munhu murasti muno mu Peterborough. Muno mu Peterborough kwete kupi. Kana wakapenga ukapinda mu UK pai. Pinda mu Peterborough unozati ndiri mu Peterborough. I'll come to you. Zvako zvokusara uchilauda uchityisa vanhu vari kuseri kwefoni zvazvo yakudhara kuya. Wakapera kare panonaka chepchepo wakapera kare wakungodzungaira kunge chisuru chiri muhovhorosi. Wakungotukana nevanhu everyday uchingobata nevanhu. Shamwari uri balance ndokupesera pa social media unoziva ndiwe. Haushandise reverse psychology kwatiri. Usatipinze muzvinya zvekumama. Handiti usatipinze muzvinya zvekumama. Unofunga kuti vanhu vakapusa vanoteerera sotanze Milana zenze yakazoita vanhu zvandaudzwa kuti kwai wakati Milana akautadzisa nibiki yake aive kandi zvatosa saka waiudzwa unodzwa neni ndinokama newe. Unodzwa neni kuti asauye ndakamira papi pakuti chisani nekupi iwe ugoshawa V11. Iwe mukuru okurekodha vanhu ugoshawa V11. Takadzidza kurekodha bva kwauriwe. Ugoshawa V11 ndiri pazvaita ugo pazvakaita ugo. Hatina kupusa sha. Welcome to social media. Pekuti unoda kushandisa reverse psychology. Waimboti ndicho chematako epingi wanichi. Waimboti nde ichi chipoko chakafa chikamuka ichi chekumbudzi ichi wani. Hausi waimboti ndicho chipoko ichi. Hauna kuti nde iri zimurume rakachinja tamukadzi iri confused gender. Mazoe kutanga kushitaura. Todzivire pinyaya dzenza maironga kuseta itamtaive maseku zenyu isu. Taivemo maseku zenyu. Taivemo. But anyway, rakapusa gari follow ritevera izvozvo. Iri rekundisa muhari iri ndakabuda muhari ndokuba kana nchida ndinokukupindura. Mapera makutsvaga business rangu. Wapera wakati unopeta vanhu wakapetana. Wakambopeta pa social media ndiani. Tipe wana akaya akatakurwa nezororo ndopi. Wakapeta. Unongolauda muromo wakarembera. Apa uningo mashatiro wakaita kuita sense usandituke kushata iwe. Usandituke kushata iwe keti iwe. Because takatongoenderana. Vanokuzoti wakanaka vanokunyepera. Wakashata zvokuti takangofanana kunge kunze kwomusha iwe neni. Iwe tikatove nani because at least ndine unhu. No one knows my private part. Ndiri ngoma iyoyo yacho. Ndiri ngoma sekuti zvaunoda kuti alright tikati ndiri ngoma. Private part yangu yakakosha ndinanoisiva. Yako inozikamwa neinternet yose. Izvo zvingonoitora konchanoitora ko izere internet yese. Asingazive private part yako ndiani. Chembere mai vakafumuka sewe kudai so. Mukadzi anotaura zvinyadzi chituko chinyuwani chauchauya uchitaura pa Facebook. Chauchauya chituko chinyuwani uchitaura pa Facebook chitsva chituko zvakatotozviziva kana chituka munhu unoti kudi. Ukati rino hamene mutoto, ukati zingomwa, ukati zihure, ukati zimurei. Kana paine munhu ari evil, the most evilest person pa social media yese it's you Kate. Tinoda tozvizive nhasi coming from me. You are the most evil person pa social media yese. You want to control everybody. And number of ndakapinda museku yenyu. I'm not controlled by you. I'm not gonna start today to be controlled by you. And tombokuziva ndakana basa newe ndandikwatika. Ndikwa apa chaipo apa ndokupedzera. Andikwati. Kana zvako zvokuledha usiri kwefoni chungotuka munhu wese ka vachikwata ka ndo responsible yekutanga nekupesera iyoyi. Next time ndoda kuti undiufonere. Undibati wapinda mu Peterborough. Ndiri mu Peterborough ndiri pakati. Unoti andisvigere. Unozvita vari kuAfrica zvozvo zvokukwatisa vanhu zvozvo ndio unoita. Ini ndave munhu undikwatisiwo. Nyora matsamba kuofisi. Handi ndo zvawajera kuitira vamwe. Nyora matsamba kuofisi. Handi unozviti uri murwere wepfungwa. Saka tifanwa kusora tichigwa here nemugwere wepfungwa. Tichimupindura nemugwere wepfungwa. But unozvitisa upengi. Unozvitisa upengi. Ngori ngozi chete iwowe inongombeya. Haupengi iwo. Saka ini ndati ndikuudze pano pa video inoyi izvozvo uchauya chipaumba zibeli zimuroi zakashata zingomwa but ndatokupindura nevideo ino so ndatokupedza newe so once and for all ndangokutodzana ndikwati unozvitira mabalance upcoming akaini upcoming musatyiswe nezimunhu iri washayiwa kone wakadzingwa ka ku TikTok wadzokwa kuvhita noise kunoku handiti dzokera ku TikTok uko wakadzingwa wapera sehonde museve
wapera dia wapera wakafamba nezita romwe munhu ukafamba naye ukaita goro uchifamba nezita remunhu iye uchita maviews wakapera pana wakuda kufamba nezita rameli harina maviews akawanda shamwari harina because unless wachinja zvituko kana uchingoya nezvituko zvako zvisemu zvituko tazvijaira hatichakwatiswi ende hatichavhunduki hatichikwati inda kubasa wangu unonyepera vaya vasingakuzivi veva ndivo vanosora chinyepera pasocial media zvese zvaunenge uchinyepa inini ndiritsaga sha I can see right through you uchinyepa ndotozviziva kuti uri kunyepa you lie a lot unonyepesa mene vanokuomberera makwachikwata he uyakazadai he boss lady my foot boss lady wematuzvi okusure ko kuri boss lady 1 mabenefits zvawo ari mueurope aunawo wewe semunhu ane Irish passport uri boss lady 1 unomada tizinye dzako tinadzo dzese iwe wakadzidzisa zvakanaka chaizvo wakadzidzisa vanhu zvakanaka chose tinadzo dzese but you know what we don't stoop so low kusvika pauri iwewe palevel yako iwewe yekuti unobatana nemunhu wese asina kutadzira because uda zvacontent nemunhu uri Satan. You must go back to the pit of hell where you came from. Ndoko wakabva iwewe ku pit of hell. Una kuleader munhu wese pa social media ina ndibvume kuleadwa na anyone. I am my own person, my own boss. Chero mkaita unganai mungane koko uri muroyi uri dzisa vanhu kuroya iwewe uri kutodzisa vanhu kuroya pa social media iwewe. You're teaching people kuti vanhu vaite zvinhu zvakaipa every day. Unongoti kunobatana na pingano ndita sei? Do you think muchandita sei? Uchandita sei? Uchandidi? Unotaura zvokuti melinko mhene zvinhu zvanga zvitaura handizivi nditotaura zvandanzwa zvandaudzwa namaita mutende ndaudzwa kuti handidi kuti mundiudze zvinhu zvokuseri because handisingatoziva ndakavata ndatomuka kuine message yamaita mutende nasuva akanditega ndopandatevedza makomenti aziva ndikazoti wanga uchindituka. That's why ndikuresponda sandatombobata ziva wacho kuti ndinzoti chichi because I was sleeping. Vamwe tine mhuri tinorara nguva iripo iwe unoenda mweyo china kunge zizi unorara usiku chingo pamalive take care of vanoda kwa uchibelieve them pa social media he ndichengeta vana uchengeta vana kwaoda vachengetwe nani waida kuti vachengetwe nani waida kuti vachengetwe nani vangu vacho vandaka adopta ivavo alright vangu vandakano adopta ivavo ndinavo pano vanochengetwa unopfekedza vana vako semapfekedzana vanoita vana vangu vangu vandaka adopta vacho ini ngomwa vanopfekerana nevana vangu vaneka life karinani sevana vangu kuya uchibelieve them pa social media ndazoda imari dzekupiwa ina ndisi socialite raunosora uchiblackmaila kuseri kuti mupei mari ndipei imari ndinyarara ina handitwe izvozvo handitwe izvozvo because I don't need your send and handidi mari yekuenda ndakana send futi ndandokupa handisi ana mai mazuva anosora uchiblackmaila kuti ndipei mari handisi nditori meli wazvinzwa nditori meli ketina wakapera kudhara iwewe hauna kana basa iwewe hauna kana basa mene vanokwata vachikufollow vachikuteedza vachidini because munoungana kuti kuda kuunganidza vanhu kuti utonge vanhu paFacebook. Ina handitongwe newe sha handitongwe newe go back to where you came from handitongwe newe siyana neni ndatokupindwa zvatokwana so uchiona tichiuya chipaumba inditori chembere katotrafis kudhara ndi hauna chituko chanotuka chanondiudza chandokwata chandovhunika chandisina mbodza pa social media hapana hauna chaunondiudza chinyuwa nechituko chaunoya nacho ukati kudini hakuna hauna chituko zvako zvitozviziva munhu anotukana nemwana wamai vake kusvika pakuseka mwana wamai vake ane mwana ari disabled kumuseka kudaro iwewo isusu ungazodi muromo mako makatsveruka munosemesa unorutsisa muromo mako munorutsisa iwe wacho unotorutsisa paungati tsvina ugezi ukati mazi tsvina hautonyari kuya pa social media nekuchina yaunenge unayo hautonyari china yaunenge unayo mbenda unogeza sha kuzora futa rinotsvikisa hazviri kuti tanga wakwesha zvingaka utange wageza uzoya pa social media utaura wachinzwa hauna basa iwewe hatina kana basa newe wakapera udhara iwewe wakwatisa ivavo chero kana unganza chero kayane nhema dzekuti chiko ndiananga ndidiko achandita chinhu ndiani ndichaitwa chinani hapana munongotaura komutaura indoto yandichifamba nebranchita zvandikuita panapa indobhadha kwewobhadha kupeji rako rine maviolations kudhara you are not getting paid haubhadharwi indotobhadharwa ipapa pandichitotora content newe so yoyi video yoyi is going to earn me money more than kana $100 ichatondipa uchingomana mene vanokukwata ina ndokukwate wazvinzwa mwana waSatan uri Satan bhutsu yakadonha kudenga iwe ndokuita kuti mvura isanaye kuZimbabwe iwe ndokuita kuti unotuka munhu wese ndiani kuwa munyuwa wausina pana pa social media ndiani wausina kumbotuka pa social media ndiani wokuti zvinozobvunzwa kuti nasi watuka meli iwe
undituke 365 nenchinyora pasi wazvinzwa ndichingomuka everyday ndichitika kuti 1 2 3 4 5 kusvika 365 dzacho dzakwana wazvinzwa akuzviona kusvika 365 ine ndichingookera ndichingofana kusekena ndokuoni futi handokandibloka kuwhatsapp indibva kubloka kufacebook saka tit for tat gara kuseri kuko gara kuseri kunoko hamuna zvamunondiita chamunondicheche ndopastorina muchavukura svika jesu adonha ndiri kutongoenda go to work saluni inogona kupa 30 pounds kana kuita 60 pounds per day kana alright tongoti 200 pounds per day sauda kuchivhaira vanhu chinyira panapa nemari nekuita zvaunenge uchiita panapa uda kuyatanze nini bosled wamatu zviri bosled 1 kusponsor matrips anosponsor you are sponsored everywhere, you are sponsored kuenda kupi ngokwenda ndege kuenda kuEurope unosponsor ngokuenda kuUK unosponsor ngokwenda ndege unosponsor everywhere, your trips are sponsored, you are sponsored. Which money do you have? Dzevanhu dzinenge dziri muaccount mako my guy ini ndakangwarisa zvokutodaro cha aundiudzi izvozvo aunditiri izvozvo unoitira vamwe last week waindituka uchiti ndanzi ndinopa nhubu nyaya ini ndakambotaura nanhubu chitanzi ndinopa nhubu nyaya dzekumagurupu rako ndakazviziva kudhara kuti wakandibvisa ndakatoziva kudhara kuti wakandibvisa muzvimagurupu zvako saka nyaya dzaitika kundodzizivirepi ndotaura nanhubu ndichimupa nyaya dzako kuti zvaita sei kuti zvadii haufarigwiwo nevanhu vakawanda udiwi nevanhu vakawanda ndosaka vanhu vako ivavo vakanotora nyaya vakanopa nhubu wacho not me. Stay clearance, you stay clearance of my name. Bombo clat.